mhuri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZimFacebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi paguva rasekuru vangu mukoma pari kupota pachiungana mombe. Kwakatanga kuchiungana mombe dzepamba, then dzikabva dzachizotanga kuungana dzakawanda nemombe dzevavakidzani vedu. Sekuru ava vakafa vaine 80 years. Mukoma, to protect myself ndichangoti kumusha kwedu kuchinhoi, even though zvisiri kuitikirako kuchinhoi. Sekuru vangu pavakafa, then inini ndakabva ndachizonzi semuzukuru mukuru ndaifanira kuti ndinge ndichizouraya rimwe bhuru rainge riripo. Zvichinzi tikauraya bhuru, then vanhu vanokwanisa kuwana muriwo wekuti tinge tichidya parufu. Ndakabva ndachizosara ndichitaura nevamwe sekuru zvekare ndisati ndaendawo kudanga. Vanina vangu ndo vandakatuma ndikati vange vachienda kudanga, ndikati ndinouya ikoko, then tobva tauraya mombe tiri pamwe chete. Saka vakomana pavakaenda kudanga remombe vakasvika mombe iyi yakafa ichiita sekunge yainge yazvisunga netambo. Saka veukama vakabva vati hatingarasi nyama, ngativhiyei, vanoda kudya nyama vachadya havo. Saka mombe yakagadzirwa ikaita muriwo, asi sadza harina kudyika. Vanhu vazhinji vakazosiya chikafu nekuti nyama yainge yava kuita honye iri mumaplate ichangobva mukupakurwa. Mufunge zvenyu mukoma, tainge tichiona makonye mumaplate, asi makonye awa wainge usingakwanisi kumabata, ainge ari makonye awaingoona chete kuti muplate mangu mune makonye, asi kana ukaratidza umwe munhu kuti wana makonye ari muplate, iwo ainge asingaoni makonye anenge ari muplate mako, achingoona makonye anenge ari muplate make. Saka vanhu vakazofungidzira kuti maybe mufi ainge asingadi kuti parufu pake pange pachidyiwa nyama. Ininiwo ndauya semwana wepamusha apa, ndiri mwana muzukuru wepamusha. Amai vangu vakaberekerwawo mumhuri umu. Mukoma, ndiri murume uye zvekare ndiri makore 40 years ekuberekwa, ende ndiri kugara muno muJoburg, ndinoshandira muno muSouth Africa. Saka ivo sekuru tinofungidzira kuti vainge vakaromba chete, nekuti matambudziko akabva achizotangira mushure mekunge tabva mukuviga sekuru. Nanhasi pamusha apa hapasi kupera matambudziko. Takati tabva kuviga sekuru vainge vari murimi ainge achizivikanwa, sezvandataura kuti ndichati zviri kuitikira kuchinhoi. Saka pamba hapasi kutogarika zvachose. Iniwo imba yakabva mukutsva. Mushure mekunge ndadzoka kunoko kuSouth Africa, ndakangofonerwa ndikabva ndachizoudzwa kuti imba yatsva. Apa nemudzimai tainge takangobvawo mukupedzisa imba yedu, yakangotanga kubvira pamusoro, hanzi mazen'e aita kuputika achitsva. Nai makambozvionawo here kuti imba isina kupfirirwa neuswa inotanga kutsva pamusoro, kuzosvika mazen'e aparara, akaparadzwa nemoto, imba yose ikabva yatanga kutsva. Saka nyaya iripo ndeyekuti vamwe vemumhuri havadi kuti isu tinge tichifamba, nekuda kwekuti tiri vana vevakwasha. Babawo vangu handivazivi, ndakangokurawo ndichingorerwawo nehama dzaamai, so handichazivi kuti ndingazvifambisawo sei. Kutobata foni chaiyo unenge wototya, nekuti mashiripiti haasi kupera. Ndakabva mukutambira futi foni kubva kumusha, ndichiudzwa kuti umwe mwana wangu hanzi akangotanga kungoridza mhere, akabvapo pamba achichema. Pavakazomubata akabva achizoti ainge achiona sekuru vakabata bvumo vachida kubaya vana amai vedu vose, vachiti sei makaramba kundipa vazukuru vangu kuti ndinge ndichienda navo. Kwandiri kuenda ndiri ndega, ndainge ndichida kuenda nevazukuru. Vana
vevana vangu vasikana vose. Saka atozivewo kutoti zvinoreva kuti kudii. Mukukura kwedu taingonzwa zvichingonzi sekuru vangu vainge vaine dehwe iri hanzi rainge riine dzimwe nguva dzekuti raibuda ropa, uye zvekare amai vakangokurawo vachitiudza kuti baba vedu vakazoshayika, vakaita accident mushure mekunge vanetsana nasekuru vedu. So ndokubva vachizoti vachidzokera kwavainge vachigara hanzi vakangoita accident, vakarova mombe, motikari yavo ikabva yachizonorova muti, vakabva vachizofirapo paspot. Saka nyaya iyi yedehwe takangokurawo tichingonzwa nezvayo, ndo zvakakonzeresawo kuti amai vange vachizongotizawo muvillage vakazonofira kukuguta uko kwavainge vachigara, nekuti taingonzwa zvichingonzi amai vanongorota dehwe iro rinenge richisinina ropa, ende pose apo pavairota dehwe iroro richisinina ropa hanzi mumhuri maibva machizofiwa. So ndonyaya yandiunza pano. Ndirodawo advice kubva kwamuri kuti ko zvatiri kuudzwa nemadzisekuru edu kuti isusu hatifaniri kuti tinge tichifamba nekuti tiri vatorwa, tiri vana vevakwasha. Saka hanzi hazviite kuti tinge tichifamba tiri tega, kana kuri kunzi kana ivo vazogadzirira ndipo patichazotanga kufamba tiri tose. Zvino zvatiri kusanganawo nemaproblems toitawo sei? Tofira here nyaya yekuti isusu tiri kunzi tiri vana vevakwasha? Kana mukaposta nyaya yangu mondisevisa mukoma, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Hanzi vanasekuru vedu, hanzvadzidzana amai, ivo vari kuti hamungafambi kana isusu tisipo, because idzi inyaya dzedu, munongofamba chete kana muinesu, kana kuti mirirai isusu kana tapedza kugadzirisa zvinhu zvedu tobva tachizofamba tose. Apa vazukuru vari kuti vari kungosangana nemaproblems, zvakangooma hazvo vedu we. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukoma makadii zvenyu? Ndinokumberawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu zvipoko zviriko mukoma. Takambogara pane imwe imba muHarare umu, saka patakatanga kugara pamba ipapo tainge tisitomborina kana fungidziro yekuti tichazosangana nezvipoko, ende ndainge ndisingatombobhilivhi kuti zvipoko zviriko. Pane vamwe elder vekuchechi kwedu vainge vabva mukuvaka dzimba pamba pavo, so pakabva pachizoitwa announcement kuchechi. Isuwo takabva tachizotora dzimwe 3 rooms, vainge vakavaka macottage, uye zvekare nemamwewo marooms anenge ari ma1 room nema2 rooms. Saka ndakabva ndachizotaura nemurume wangu, tikabva tachizotanga kugarapo pamba paelder vekuchechi, because pamba patainge tichigara before that vanhu vepo vainge vachinetsa zvisingaiti, ende painge pachigara vanhu vakawanda vaita zvekunwa doro, saka yainge ingori noise yega yega pamba ipapo. Then takati tatanga kugarapo mukoma, pane umwe mukadzi uyo wandainge ndichiwirirana naye aitawo zvekutengesa. Saka taiti kana tiri tose paya tichitaura tose, aingonditi pamba panapa pakarema, ndine dzimwe hope idzo dzandinorota, asi ainge asingadi kundiudza hope idzodzo. Akazoti mushure mekunge ndazomuudza zvose izvo zvainge zvichiitika, ndainge ndichitofungidzira kuti zvimwe kuda pane umwe munhu ane maspeki wekuti aiti kana takarara obva angovhura dhoo, isu taizotomuka nekuda kwekuti tinenge tava kupindwa nechando, tobva taona kuti mahwindo zvekare nemadhoo anenge akavhurwa. Saka ndiye munhu wega wandakatanga kuudza iyeye, nekuti nemurume tainge tisingatonzwisisi kuti chii chainge chichiitika, sevanhu vainge vasingabhilivhi kuti zvipoko kana kuti varoi variko. We did not understand kuti chii chainge chichiitika. Saka ndopaakabva achizondiudza kuti hope dziya
dzandinogara ndichirota vasikana ndichingoti ndichazokuudzai ndedzekuti usiku hwoga hwoga pose pandinorota hope idzi musikore wese wezuva ndinonzwa kuti pane chinenge chakandigara pamafudzi angu, ende kana tazodzokera kumba ndinotonzwa kutoti pamba panapa pane zvinhu zviripo, ende ndiwo musi wandinozorota Elda nemukadzi wavo vanobuda vobva vamira panze vari pakati pechivanze, vanenge vakabata hari dzavanenge vakabata vose vari vaviri, vanenge vasina kupfeka. Then mwana wavo musikana anobva achizobudawo akabata micheka miviri yered, obva achizovamoneredza nayo micheka iyoyo. Then panobva pachizobudikira gudo iro ravanotanga kutaura naro. Gudo iri rinobva rachizovapa bhegi rinenge riine mari, vobva vasiya hari dziya dziripo panze. Hari idzi dzinenge dziine ropa. Gudo iri rinozoti kana rapedza kunwa ropa iroro robva rachizoshanduka, robva rachizoita kamwana kanenge kari kachechi kari kadiki kobva kanyangarika. Ivo vanobva vachizobuda panze, zvino vanenge vakapfeka zvavo, vanobva vawaridza machira aya avo avanenge vapiwa nemwana wavo, vobva vatanga kuita bonde. Asi vachiita bonde vanenge vakawaridza machira aya, then vobva vachizoisa hari idzi dziri mbiri, imwe kuright imwe kuleft, vobva varara pakati pehari idzodzo, vobva vatanga kurara vose. Kana vapedza vobva vatakura zvinhu zvavo vobva vachizodzokera nazvo mumba. Saka ndohope dzaakandiudza kuti ainge achirota, ende ainge asingadi kuti ange achindiudza kuti ndohope dzaainge achirota, nekuda kwekuti Elda ava vainge vaine mwoyo wakanaka, ende muchechi vainge vachitoremekedzwa kwazvo nevanhu vose vemuchechi. Saka iye ainge achiti ainge achitya achifungidzira kuti maybe yainge iri hama yake iyo yaainge achitoratidzwawo kuhope kuti yainge yakaromba, asi kungoti yainge ichingopfeka fesi yaElda. So paakandiudza zvose izvi nemurume takabva tatoziva kutoti Elda ava vainge vakaromba. So in secret takabva tachizotanga kufamba, tikabva tachizoenda pane umwe muprofita, even though muchechi medu tainge tisingatombotendedzwe kuti tinge tichiita zvinhu zvakadaro. Takabva tachizonoudzwa kuti zvechokwadi Elda ivo vainge vakaromba nemukadzi wavo. Elda ava vainge vaine marori, but ainge achiita zvekutakura river sand zvekare nebuilding sand, hanzi ndo zvavainge vakarombera marori avo iwawo ekutakura mavhu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu hanzi kubva ipapo kusvika pari nhasi hatina kana munhu watakamboudza nezvayo nyaya iyi. Saka vainge vachiti ndainge ndafunga kuti tinge tichitaura nyaya iyi kuchechi, tongotsvaka vanhu vekuudza vanhu vakuruwo vemuchechi, because Elda ava hanzi vachiri vapenyu, even though ivo nemukadzi wavo vati kurei zvavo, but vachiri vapenyu and still active muchechi. Zvakangooma hazvo vedu rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine secret yangu iyo yandiinayo. Secret yangu yakamira sekudai. So ininiwo ndinoda kureurura kuti pamwana wangu wenumber 2 uyo wandakazoita nemurume uyo wandakasangana naye muJoni, mwana uyu haasi wake, even though takazoita umwe mwana, but waanoti mwana wedu wekutanga, mwana iyeye ndakamupiwa nebest friend yake. Zvakaitika mukoma, zvakaitika, asi it was all a mistake. Ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichienda kumusha, but nekuda kwekuti mari dzainge dzisingabatani, then ndokubva tachizotaura nebest friend yake uyo ainge ari truck driver. Then takabva tachizoenda kumusha
inini nebest friend yake tainge tiri vaviri. Saka mukuzofamba umo ndo patakabva tachizongoitawo mistake yekuti takabva tachivana, then ndakabva ndamuudza kuti hatingarari tose pasina kushandisirana dziviriro. Asi sezvisinei butiro rakabva rachizoputika. Raputika kudaro akaramba achingoenderera mberi ndokubva achizondimitisa. Sezvo tainge tangorara tose ka1 handina kumbofungidzira kuti ndainge ndatobatira pamuviri. Akazonditi ainge achida nezvangu, ndikabva ndaramba ndikati yainge iri mistake yakaitika, akabva ati iripo. I then realized kuti ndainge ndatova nepamuviri. Mushure mekunge ndaona kuti ndainge ndava nepamuviri mukoma, ndopandakabva ndatanga kucalculate madays. Ndakabva ndaona kuti zvainge zvisingapindirani nekuti ndakazombogara kumusha kwe2 months. Ndakazodzoka kuno mukoma ndainge nditori nenhumbu ende masymptoms kana kwanga kuri kunzi dai murume wangu ainge achiziva, but sezvo ainge ari munhu ainge asati akambogara nemukadzi ane pamuviri before, ainge asingatozvione kuti ndainge ndiine nhumbu nechekare. Mukomana achidaiti ndikaenda kuchipatara ndaidzoka ndisina kana masikani nekuti aindipa mari. Semunhu ainge asina chaainge achiziva, ndaingomuudza kuti ndasiyako masikani ikoko kuna doctor. Then that was when I gave birth. Baby card ndikariviga ndichitya kuti anokwanisa kuzoona kuti mwana uyu ainge asiri wake. Zita iro randakatotumidza mwana, zita iroro ndakatoripiwa nebest friend yake, sezvo vari ivo baba vemwana. Ndikangoita zvido zvavo, hakusi kunzi tinodanana, but ingoriwo mistake yakaitika ka1. Mwari vangandiregererawo here nekuda kweizvi zvinhu zvakaitika. It was an honest mistake. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo veduwe, hanzi Mwari vangandiregerera here nekuda kwezvinhu izvo zvandakaita. Vanoti ivo to make sure vakazotoenda secret DNA vari 3, ivo nefriend yemurume wavo nemwana. Zvechokwadi hanzi mwana akabuda ari murume iyeye. Pakaipa. Rekedzai pataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostera nyaya yangu makavika chitupa changu. Kumba uko kune mamwe madhoiri necrosh neshinda iyo yainge ichishandiswa, zvinhu zvose zvaishandiswa naamai pavainge vachiri vapenyu. Saka pamba apa, even though pachigara maloja, but tine imwe room iyo yatakati room iyoyo hatidi kuti inge ichizovhurwa nekuti ndo mune zvinhu zvaamai vedu, nekuti hama dzaamai dzakaramba kuuya parufu rwaamai, uye zvekare takashaya kuti angatibatsira kugova nhumbi dzaamai zvekare nezvimwe zvavainge vachishandisa, because vainge vachiitawo zvekuruka madhoiri vachinotengesa kujoni. Ndo zvakaitawo kuti tinge tichikwanisa kuenda kuchikoro kunosvika kuuniversity tichibva tachizouyawo kunoku kumhiri kwemakungwa. Saka amai vedu ivo vanonzi vainge vari muroi, uye zvekare vainge vachishandisa hama dzavo. Idzo hama dzavo vainge vari vanhu varombo vekupedzisira. Takatokurawo tichitovasema zvekuti ipapo patakazovaudza kuti amai vedu vainge vashaika ende tainge tiri munzira tichibva kuno kwatiri kumhiri kwemakungwa, tainge tichida kuti tinge tichisangana nehama dzaamai kufamily house yedu, but vakaramba. Takaviga amai vedu tingori nababa nevamwe vanhu vekuchechi. Mapastors akati hazvina basa, nekuti chainge chakakosha ndechekuti vanhu vekuchechi vainge varipo, ende amai vangu ivo vaizviita munhu anonamata, but hakuna ainge achiziva mabasa avo erima ainge achibatwa naamai vedu. So takangoviga amai vedu pasina hama yavo yainge iripo, nekuti vakatoramba vakati ivo vainge vachida kuti titange taenda kun'anga kuti tinge
tichibvunzira kuti zvinhu zvaamai zvaifanira kuti zvinge zvichigovewa here kana kuti zvaifanira kuti zvinge zvichipiswa. Amai vangu ivo vainge vaine crochet yavo neshinda iyo yavainge vasingashandise zvinhu izvi zvichitongori zvinyowani. Saka ndo zvinonzi zvavainge vachishandisa izvozvo mukuromba kwavo kwavainge vakaita. Kana baba vakazotobvuma vakati hongu amai venyu ivo vainge vakarombera business, vaiti kana hama dzavo idzo dzinenge dzafa vaibva vachizotanga kudzishandisa. Hanzi vaiti kana hama yavo ikafa vaizoenda paguva remufi vobva vachizonosiya crochet uye zvekare neshinda. Saka chipoko chehama yavo chaibva chachizotangawo kuruka madhoiri avo avaizoenda nawo kuSouth Africa. Vanotonzi vainge vachitosuplya mashops amai vangu. Ndo zvakaitawo kuti tinge tichizobudirirawo kusvika tichizouya kunoko kumhiri kwemakungwa. Saka ndodawo kungobvunza kubva kumhuri yeZimbabwe kuti zvinhu izvi zvaamai tozvichengeta kusvika rini? Nekuti murume wangu iye akati kana mukasataura nehama dzaamai venyu kana kuri kunzi masiblings aamai venyu vose vakapera kufa zvichazonetsa kuti munge muchizonotaurana nasekuru venyu, vana sekuru venyu. Dai matongotaura nemasiblings aamai venyu vachiri vapenyu monzwa kuti vanoda chii. Zvino takamboedza kutaura navo but ivo havatodi kuti vange vachitaura nesu. Handizivi kuti tingazvifambisawo sei. Vakati mari yedu havana basa nayo. Tainge takamboti tichavabatsira vanenge vachida voya kuno kumhiri kwemakungwa, asi vakati ivo kana kuri kunzi vachazouya kuno vachauya nenguva iyo yavanenge vakatarirwa naMwari. Kana mukaposta nyaya yangu muzondizivisa, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Muri yeZimbabwe ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi tingataurawo sei nanasekuru vedu kuti hembe dzaamai dzinge dzichigovewa uye zvekare nezvinhu zvavainge vachishandisa edha zvongopiswa kana kunoraswa. Pakaipa.